Karashen, Jan. Do you chamu nor? Who do you chamu? Yes, chamu. Do you know what I was and send home come and over there? Yeah, open to him. So, what happened when I was? Nezvino wadza zviya kana tine zvandiri tisone zvatingori mazvariro atakaita. Oh, nyatsotarisa one uku. Takanyatsozvarwa kunyatsozvarwa chekucheko kuumbwa. Ah. Do takatomuona akadaro tanga uya kusanyatuka. Takatomufimba wakandidaro. Zvinowadza. Akajaira kumwa tii nemukaka. Akajaira kumwa mukaka, kapu yemukaka. Maxine gang. Anotora kupi munotora kupi musha? Ah, yeri nyaya mukaka ini musadya ndekuti kune mombe dzakawanda. Saka mukaka haizi dambudziko. Ndingori pamukaka akawanda kuti vantu vanenge une romba rakakura. Kopa kuenda ku toilet. Tasemone isu kunoko kana ndaenda ku toilet. Kungovhura door nekupinda. Ko kumusha achida kuenda ku toilet. Maneru kuchinaya anozvifambisa sei munozvifambisa sei kuti wadza akwanise kuenda ku toilet kuchinaya ende ari maneru tinoenda kusango kopa matishu anoita sei apa matishu tunoshandisa miti mashizha emiti neuswa. Amen. Mama, we are moons. We are good, Mama, we are morning. Papunego. Ah, we are. Pansico. We are moons, one day. Huh? Shall I tell you? Ah, anyway. Macarigan. I'm a penny. Mukwasha, mamma, the chamu. I'm going to come and all that. Some guy from what you talk on watch. Ah, what's that? Wrong. Jockey tells us this. Yes, was this okay? Tells Simus Jambara Remur Meragada. The wrong action did. The second matter on the one under your pan. Can I shut out a chase? What's mere kunwa? Mufuta mamba mimi. Unga yakunashin one for the mamba kuti uya would tell him an angry will. Ah? It's a rubbish. Nonsense. Ah! Chamu! Esi! Hey, what's going on? What's going on? Ah, the foreign dakoa and the shamwari. What a great. I'm not going to get it. I'm not going to get it. Wow! Deva! Mama, what is it? Mama, chico. Ah, you have a culture, Mama. What are some Mama to so on? I'm a joke, Mama. Mama, if you can. Hey, Mama. What from Babo?